Notenda in between vessels Tarzan Stone and Bottle. Tarzan Stone, Bottle was a man. Otu omudoni. Otu omudoni. Tenda Jimuro. Hello, let me do Veronica. That's how much? Jim. Veronica? Jim. You can't read the statement for us? Veronica Jim. Ndirikumangara Tarzan Stone na Botwell Mudoni. Vakati tiri kuroya Tarzan akati tiri kuroya sisi vake. Then Botwell akati tiri kuroya mudzimai wake. Utendai Botwell noTarzan vatekwa na hongu ndizvozvo. Patinofamba tobata iwo tete Veronica. Sumunga Veronica. Loruroya kai. Yeah? Andiro. Oh. Kosai uchimbiketwa nevanhu. Oh. Karabas. Sumunga chama. Tuesday. Ndakati ndararwa nemudzimai. Ndarwara nemudzimai ndakamuadmita kumishini for 3 days. Arwara for 3 days akakonekana kupora. Ndobva ndamutora ndikamuadmita uri dhote. Anoadmita. Ndobva taenda kumaprivate akaramba kupora. Ndokuzofamba nemudzimai wangu. Ndokuzotanga kumanifesta achitaura. Amanifesta first day ndakavafunda vana vatete ndikati vatete mudzimai wangu ari kumanifesta achitaura achiti zvikaitora riri vhidhiyo mugotikudza kuti akawanda. Following day ndakazotora riri vhidhiyo neaudio mudzimai wangu achitaura nekuuyu uchitaura. Ari pana yemuzvayo. Okay. Wewe inini ndakataudzana nemuzuku ndakanga ndisipo ndiri kubasa uchiita mwe uyu mukwasha wangu sisi vacho nari kutaura vanorwara ndo sisi vangu saka ndakanga ndiri kubasa ava ndivana navo ndivana vatete ndo vandava sisi vangu vari kurwara vakanamatira vakamanifesta zvavakamanifesta vakataura izvozvo munhu akavana matiro ari kwei munhu akavana matira pari zvino hapa ndewatikuda ndokuti zviite izi munhu akavana matira ndewatirikuda yakangofanana neyekwanhingi yekwabhomba kai yakafanana varoi vanofana kupedzekwa vana Veronica vanana tenda yani vanofana kupedzekwa vasi vagaurwe vasaroya muri kuroya kaiwe Veronica kwewe tendai mwana uyu akati achitaura neni ndine maodhi ake aitawo ndichitanga kugara kwaharare ndakaroorwa nemurume wavo ndikatora baba vake ndikagara navo 1 room ndichigara nababa vake vakashanda makore vakazvara vana vavo ivavo ndichigara navo basa rikazopera vati kuroya kumboni nobasa vagara muroya ane rudo ravo muroya ane rudo anotekera nyeora haizvotoziziva varoi vane rudo nobani azotagerwa futi basa kechitundu adzoka futi kuharare kechitundu adzoka kuharare ndofunga vanenge kangoshanda about 2 to 3 months vadona iyo hanzvadzi yangu iyo baba vake uyu varipi vakafa nobva vadona vachivakazvanzwa zivuti ndo zvari kutaura nobva vadona vachibva kubasa ndonga patwa ne10 to 12 years nobva vashaika saka uyu takutaura nyaya inobva ati iwewe tendai ndiwakadya baba vangu iwewe tendai ndiwakadya baba vangu wakaredza kuharare ukavauraya ukavadya ukanakirwa munyama yavo nhasi wakuda kuuraya hanzvadzi yangu uri muroyi wakadya hanzvadzi yangu baba vangu wakavadedza kuharare uchivavhevhetedza sokuti uri kuvada izvo wada kuti unovauraya nezvinhu zvenyu zvaumakasirwa nababa venyama yenyu
ndikamuti unomboonazvo zvauri kutaura zvikanzi ndine umboonazvo ndiwo wakadya baba vangu iyoyo. Asi bhoti ndichasa hongu izvo ndakazvitaura hangu nekuda kuti ndandagumbukawo asi nyaya ichinetsa ndiasisi vangu patiupo wakaudzwa ndovakaze mukufamba kwatine tichita techingozvibata ndinogona kuya naye munhu akazvibata here umukumbire hatsi kuita ane mhosva patichita kuti tigone kusanganisa nyaya tivabatsireke izvaunoita imhepo amoze uno imhepo unogona vose azoita nazvinoroi zvoitoroi isi hatimbokunyepera kakana kumbokufazi kana uchiroya tongotaura kuti hatete anoroya ende padare panotaura zese ari emukazi wekurwara waiwe iwe ndakatanga ndabatwa nemalaria ndabva ndaadhimitwa kumishini takara 4 days ndakuwa kose malaria ndadzoka kumba ndadzoka kumba malaria hanakumbopera ndakaramba ndichingorwara ndapesa ndandinogara kwamama vangu ndokwananga ndakurwara apa urifamba nani nina vamwene vangu vamwene mai vatazeni vabhotoro omai vabhotoro namai vangu mai vako vari muti nemudzimai watasa omai guru kouyu ndeukuyu ndiofamba nauri aiwa toda kubatsirana vabereki kouyu ndiwane wakavanda kumaswere ndivana mai vangu newe urifamba nauri sonzi kudero toda kubatsirana toda kubatsirana imimi wana atete nevana vanzodziva sometimes tongotora zvinhu easily ndoda kupai just a small description yezvinoitwa nevanhu imi makadai munogona kunge musingazivi munozviziva here kuti munhu anogona kutora mumvuri wako tenda iwewe onoroya nawo ngochize ya izvo zviriko vana ava musavashora ini ndaida kuti kwavari kufamba handika kana kwawakafamba handika mufambe navo dai zvaigona kuita kuti kwawakafamba kwacho vanhu vacho munogona kuya navo panapa tokomberana tonzwa kuti mhepo iri kubva kupi zvaigona kubatsirai musaramba ndikutoona imimi maitiro enyu ka maitiro enyu ekurambaramba ndo azoita kuti mukadzi wabhomba anongedzwe woziye pazvakataurika so iye akabva pachi mono wake vavaya vachiti aiwa iwe nyama yekumba kwako kozi naye akatanga ataurisa munhu afa chivanga so tiri kuti ava vasa rwadziwa nevana asi mwana mukoma wako here good asi pananzazaka asi pananzazaka ndione wakaoma musoro iwewe uchapedzera wasara nenyaya kana vakangwara imimi handidya torai vana munze complain vakaramba vakaramba here tifambe kwavanoda orati imi muri kufamba kupi simukai kana muchitaura namama mune munhu wenyu wamuinai pane madzibaba vakatibetsera vachona vakabetsera vari kupi vanowanika variko kumaraini sasa good asi mambo vatsvakirei sekwete aiwa vainde kunoda ava vadiwo kunoda ava vatsvakirei vatsvakirei imi mama vaprofita tomboenedza Isaiah Isaiah
kwete kuti baba wavo chete enane vanhu ava kuti udze kuti vanhu ava ari kuroya ndiana ipapa ndana ucrown endai kulai lenza vamwe